Kazoi muri Zimbabwe kusangana zvakare muchirongwa chenyu, chirongwa chemhuri, chirongwa chamunofarira, chirongwa chinonzi Another Level. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Muchirongwa chanhasi pa Another Level sekuziva kwamunoita imimi tinounza artists akasiyana siyana. Baba chamu vazviita zvakare. Munorangarira ndakambobuda nemumwe muimbi zvakare anoridzana baba chamu. Nhasi zvakare ndinaye mumwe muimbi anoridzanawo baba chamu, ndikutaura nezvaLeonard Karikoga Zhakata. Ndinoda kuti ndisire mukoma vari pano nguva vakutsanangura kuti ivo ndiwani asi ini ndowaziva nezita rekuti Yuki. Ndizvo? Ndizvo somukoma Andrew chamakasimba here. Inini ndiri nani zvangu. Ndoda kuti ndikusiyei muri panapa muri mega muchikurukura nemhuri yeZimbabwe. Kadi mhuri yeZimbabwe, zita rangu ndinotwa Yuki Maxwell Kanzara. Ndakakurira paAlaska Mine kuChinoi. Ndinoimba naPastor Leonard Zhakata, sadensa nema-backing vocalist. But now tine album rangu randakabudisa this year muna June rinonzi Signal. Zvokuimba izvo ndakatanga 2001 pandakatorwa nababa chamu kuAlaska Mine. Ndiri mwana wechikoro chacho ndikadiki chako. Saka takangotamba pa stage zvozve baba chamu akati muningi uyu anenge ane chipo uyu. Ndobva tangokuta neni almost every year chitaura svika ndapedza form 4 vazomutora 2001 ndakajoina Zim All Stars. But now ndakwanisa kuzvitaura zvangu ndizvimirira ndeganiwo, but ndiri kubhendi kwababa chamu ikoko ndokwandiri sa-backing vocalist wavo, ndiri dancer zvakare. As for now ndauya nealbum rangu rinonzi Signal, ndiro randofamba naro ndiripo pano zvino izvozvo. Mazvinzwa vauya nealbum rinonzi Signal. Asi tisati tatanga kutaura hedu nezvenyaya dzemumhanzi, tingade kutanga tambozwa personal life yenyu. Makaroora here kana makaroora mukadzi wenyu anonzi ani, mune mhuri dzakamira sei? Alright, inini ndinonzi Baba Talent. Mukadzi wangu anonzi Previous Bebe. First born yangu anonzi Talent. Second born anonzi Ashley. Ndogara kuGlenview 3 muna 17. Ndo mandinogara imomo. Ndo mamiriro akaita mhuri yangu for now. Tichida kutera gwara renyu remumhanzi, matimimi kuna Leonard Zhakata makajoina rini, tingati paive nealbum ripi nguva yamakapinda imimi? Panguva yandakapinda kuZim All Stars paiva nealbum rinonzi Mubikira. Ndakatozobuda ndatovako 2001 ndo first album rangu ndakaita ndina baba chamu iroro svika for now tichiretese. Tiri ikoko zvakare kwababa chamu, tingati pamarecordings avo ese ndikapika munoti aka ndo kasongano ndiitira kana masvika pastage? Inini hangu kandakazvimirira pane song inonzi Andina Wangu iri pana ndingaite sei. Ndo song yakandipinza basa iyoyo andakatamba kuAlaska Mine Zhakata auya paChristmas. Saka ndo yanga iri best song yangu. Ini nditori fani yababa chamu kana muchinzana kudai so. Saka ndo song yandofarira. Even ndakaita mabig show ndotota mdara kuti nditepa wakapa madimari dza song yangu ndaisunga hata. Ya song yakarira handonzwa moyo wangu kuti amanyawi chacho kuti panapa basa panapa. Aiwa, zvinofadza. Tauya tasvika paalbum renyu ramabura riri kupfungaira hutsiri. Ndezvipi zvamungade kuti taura pamusoro paro album irori? Veruzhinji dzipi nziyo dzavangatarisire dzamunofungidzira kuti iyi neiyi ndofunga dzichanyanya kuvafadza? Inini kana ndakatarisa paalbum rangu rinonzi Signal pane inonzi Nguva iri mutop 20 Coca-Cola top 20. Ya, ndo iri kutofarirwa nevanhu iyoyo. Then imwe inonzi Zinoerema itori nevidhiyo inopewa paZimbit inoridzwa. Saka ndinoti Nguva andakaita natime mubande, kozoti Nhare iripo futi ikuti nitsenetse paRadio Zimbabwe. Dzakangoti one day dziripo, asi masongs acho ese ari kufarirwa nevanhu akagamuchirwa zvakanaka. Ndichitenda futi kuna Pastor Zhakata vakandipawo mukana kuti ndirekodhewo nemazora fans. Ndinokutendai nesupport yamunondipa iyoyo, ndoti Mwari vakuitire zvakanaka. Right, tiri kuongora mhanzi yenyu. Pandanga ndichiteera hangu mhanzi yenyu ndanga ndichinzwa kunge
pana Baba Achamu pane role yavakaplaya here panew album yenyu kana kuti havatoripo zvachose? Role yakaplaya Baba Achamu ndiye advice kuti bamunini apa itai so, asi pa recording voice iripo hapana voice ravo ipapo, ndini ndaimba ipapapo. Pamwe pacho ndaizvibheka ndegani, pamwe pacho ndichibhekawo nevamwe vaindibhekawo vasikana vaindibhekawo, asi voice yaBaba Achamu ipapo aripo zvaro. Wangu voice aripo but ndanzwa beat yacho so pana achiteerera so ndachinzwa kuti ndiri kuteerera Baba Achamu. Tiri pabeat ipapo ka andirambe. Inini ndi mwana akakurira muzora music, ndichiri muzora music 21 years ndina Baba Achamu, saka hapana pandaidza beat like lekwa Chibadura kana kuti lekwa Mashakada, no, izvo hazviite. Ndotova close ne beat lekwa Pastor Shakata iroro ndo rakandiguruma, saka ndiri mupoto ya Pastor Shakata. Saka beat racho rakatirekera ikoko because ndo kubasa ndo vakandidzidzisa music, saka music obviously inototerekera ikoko, but nokufamba kwenguvawo chapota titsvaka mabeats achida dzingosiyana-siyanawo svika tabudawo mavari, but for now tiri muzora music imomo ndo matirimo. Ramangwana renyu muri kurona rakamira sei? Munoda kuramba muri pasi papasta here kana kuti munoti one day ndichazenge ndazvimirira? Kana ndakatarisa music industry sekuwirana kwanakaita naBaba Achamu vakati bamunini for now tombosenza tiri tese, but asi kana machinge maibva mega muzoti bamunini ngapa matiibvei ndozongokurimurai, but shuo changu iwoninika toda kuvawo bigiwo ndosokwanisa kuzozvimirirawo ndandegawo semamiriro anozviita mabhendi mahombewo. Vakatangawo vari vadiki, munhu watanga uri muhombe unotanga uri mudiki uchikurawo kusvika wakuzvionerawo, asi tarisiro yangu ininika ndekuti ndive big, ndivewo saBaba Achamu, ndivewo semamwe mamusicians wakati kurei pamusoro pangu inini. Ende muri kure zvakadii nechishuwo chenyu? Handisi kure zvakanyanya stereki, ndiri mudhuze, asi ndakangomirira nguva yaMwari. Ndosaka ndakati nguva yaMwari inenge chembere, kufamba kwayo zvishoma nezvishoma tinosvika chete. Chembere kana ichifamba inosvika chete kwairi kwenyu? Vafamba chembere but ichikusvika zvayo ka inongoda mwoyo murefu kuti isvike. Nditori nesong yandakaimba nezvichembere iyoyo inonzi nguva yandakaita naTime Mubande, maisokuiteerera munozoti kufamba kwechembere zvishoma nezvishoma asi inosvika, imirirei. Saka nguva yaMwari inosvika, haine kuti ndichavawo bigiwo semabhigi akaitawo vamwewo nenguva yaMwari. Mhanzi yenyu zvakakutorerai nguva yakadini kuti muzoti ndapedza album rangu rese raibva? Inini zvakatitorerawo, ndakatanga kurekodha last year mulockdown yekutanga yeye, saka zvakanditorera 8 months kuti ndikwanise kurekodha album rese. Pamwe pacho taidisturba kuti tapinda mutauni unzi musi kupindika tombodzokera kumba, saka ndozvimwe zvakanditorera nguva, asi nguva yandakatora inini zvakanditorera 8 months kuti ndikwanise kurekodha album irori. Right, ndiri kuona pari zvino Leonard Shakata haasi kunyanya kuburitsa mhanzi semaburitsiro aiita kare. Tichitarisa with that background, Spaghetti takamuburitsa last year iyo aburitsa album rake. This time tiri kuona maburitsa renyu, hamusi kuplota here kuda kutiza Baba Achamu? Ini nangu ka andikati ndikuplota kuda kuvatiza, because ini nditanga kupinda mustudio ka ndakatanga ndagara nawo pasi kuti mufundisi ndafunga kudai mufundisi vakanditi aiwa bamunini ndokukura kwacho, inini kana chipo chenyu andikarambe chipo chenyu chendiri mberi, inini itai zvamunoda kuita, asi kuti pfungwa dzokuda kuvatiza ka aiwa pfungwa dzokuvatiza angu handina, asi kana chinge ndazokurawo ndivo vachandirumura kuti muning'ina unenge wati ibvei apa chifamba negwarawo iri uchidai ndo tarisiro yangu kuti ndizorumurwa naiwo Pastor Shakata. Right, toti mamega zviya marumurwa, muri kutarisira kuchinja beat here kana kuti icharamba iri iyoyo? Beat tichatichinjei apo nepapo tichitesta market, but for now beat tokwaBaba Achamu ndonongorera mupfungwa dzangu sezvo iriyo music yakandirera iyoyo, saka ivo ndada kukombodzana song ka beat yacho inorekera ikoko, but nokufamba kwenguva ka ndichita ndichinja kuti beat mchana kuti kusvika ndane beat rangu chairo. Tiri kuona maburitsa album renyu idzva iri, ko vanoda mhanzi yenyu vangaiwane sei? Alright, paYouTube iripo Yuki Maxwell Kanzara, iripo pamusic iripo, ivi pavideo futi paYouTube futi vangoklika Yuki Maxwell Kanzara music inowanika iripo. Vanoda kundibatawo
makasunga kutora namba dzangu 0773 422 182 0773 422 182 makasununguka kundibata ipapo. Kungoti pamatanga kuda kurekodha album kwava neCovid, saka ndanga ndoda kuziva kuti baba Chamu vanombokupaiwo here time yekuti vasati vatanga kuridza ivo imimi munge muri pastage? Izvo tagaita izviita kubva kudhara. Taiti show isati yatanga zvezveka taita sound check. Pamwe pacho Spaghetti airidza masongs ake, pamwe pacho band leader wedu Bizek airidza masongs ake, but inini hangu ndanga sanda kuridza masongs angu because ndasanda ndarecord hangu. Asi dzimwe dzenguva tangoita sound check tongoti baba Chamu ngita baba nini take time my mic. Saka ndangoimba any song yangu ipapo. Saka ndo zvimwe zvakanipa confidence kuti inini ndofanira ndichipinda mustudio ndomborekodha album rangu. Saka ndotisa kuti tatanga mashows Bachama changa chinipa mukanawo executing reza nchingoimba masongs angu 2 3 chikaiwa vazouyawo to continue ne baba Chamu pastage papo. Mune rezuva ramunoti iri hamufe makarikanganwa munyaya dzezvemimanzi? Zuva iri rakakanganuka 2001 musi wa 30 May pakauya baba Chamu kuAlaska Mine uku. Inini wacho ndasafungirawo kuti zvauya baba Chamu kushow tingabve tauya tese kuno kuHarare here. Saka ndakazoshamisa ngomusi vati bamunini mauya nebhegi here. Ndati bhegi chi handina. Ndobva vatuma mwenzi Mr. Kupara aiva maneja nguva yacho iyoyo. Vati Mr. Kupara endai naye uki kuAlaska uku monotora bhegi rake then ndichipedza show totangwa naye kuHarare. Bva musi wachoka ndakaita sendiri kurota but zvaitoitika muupenyu hwangu izvozvo. Iroro ndozuva rasakangana iroro ramakarekrutwa. Iroro ndozuva rasakangana muupenyu hwangu iroro. So in other words hamuna mumwe musician wamakamboita naye kunze kwababa Chamu? 2008 ndakambojoina kutakataka kwaTongai Moyo. Saka ndakangoita 8 months then ndazodzoka futi kwa baba Chamu. Wakaenda uri wegera kuti makaenda makati wandi? Ndakaenda ndindegani papo kwaTongai Moyo. Ndakaenda ndindegani ndangashanda 8 months wo. Saka freedom yandave nayo kwa baba Chamu ndakazona iriko kutakataka kakatata it's better kudzokera kwa baba Chamu uko ndo kunenge kune future yangu ikoko for sure, ndo kune future yangu ikoko kwa Pastor Shakata. Makashanda zvakadi naTongai Moyo? Tongai Moyo tashanda zvakanaka. Handasi nango problem naTongai Moyo pasingoti maconditions anongo akajaira kuZimo Stars usvika kutakataka zvinhu zvakati siyanei. Saka ndazoti kwandiri kuno ukoko kuri right but freedom yandawana kuZimo Stars kuno kwasikwanisa kuiwana. Izipeta yangu ndidzokere kuZimo Stars ndomadzokera andakazota kwa Pastor Shakata ikoko. Muri Zimbabwe regai timboita tichinwira mvura. Zembera panchereze mumwe paunopanga zanopanga une rako usambozembera panchereze mumwe vanouya sevanovaka mukoma. Yakwana nguva iya muri yeZimbabwe yamunotumira mibvunzo yenyu tichipindura. Nhasi tina UK mamunzwa akaridza naTongai Moyo uyezve ari kushanda nababa Chamu Leonard Karikoga Shakata. Mubvunzo wekutanga wabva kuna mukoma Z vari muno muZimbabwe. Hanzi saka mava nechikwata chenyu here kana kuti muchiriko kwaShakata? Ndofunga zvambotipindurwe maybe mungangoda kuedhera. Okay, for now ndichiri kwa Pastor Shakata ndokwandichiri ikoko. Handisati hangu ndane chikwata asi pandakarekodha ndakaridza nemasession musicians vakati siyanei. Api wayo? Vamwe vacho havadi kuzivikanwa mazita avo asi nana George Chembe ndo munhu Papa Tongo anodza lead, vamwe vacho T1 anodza bass kwedu naNoj marhythm. Vamwe vacho havadi kuzivikanwa kuti mabasa mavo havadi kuzivikanwa. Tichiendera mberi pane mubvunzo wabva kuna Mr. Mapranga vari kuSouth Africa. Hanzi makatanga rini zvemimhanzi? Music yenyu ndeyezora here? Kuti vakatanga rini zvemimhanzi mazvinzwa. Music ndeyezora here? Ndanzwa kunge vapapindura ipapo handiti? Music izora iyoyo. Dzemimhanzi dzatanga 2001 tane 21 years tiri mumusic industry momo. 21 years. Kana ndisingakanganise vafana vazhinji vanenge vari pa 21 ndo vari kumayunivhesiti kawo.
muri mukati mekubika mhanzi. Icho kwadi ichocho. Right. Panapa tina mukoma Bothwo Mlambo. Ava ndovaziva mutsigiri mukuru weDrumas Media vari kuinyanga. Hanzi, you're sounding more like Thomas Makion. Why can't you be yourself? Like music inekamwe kakanodzera karipo ipapo. Vakawanda vanoti akutange Thomas Makion, vamwe votange Zhakatawo, but ini try my best kuti ndishandise my own voice. I think ini ndo voice rangu iroro. Ase munhu ndakagurumwa na Pastor Zhakataka kakurekera ikoko akashayiki. Asi iroro ndo voice rangu chaicho andakayusa iroro ndo normal voice rangu iroro andakashandisa. Saka zvinobva zvapindura because Zhakata naMakion vanga vari same. Exactly. Saka kana uchiridza kunge Makion uridza kunge Zhakata. Zvine kanodzera kamwe karipo. Saka ndatombotya kuti ndinzvenge but ndo zvakabuda ipapo. Saka kuda kuti ndo voice rangu iroro. Azoendera mberi zvakare Mlambo achiti izvo. Band renyu rakamira sei? Hamuna band kaimi? So far band andina so far. Hanzi zvakare munhu mumwe chiti ari kubvunza. Hanzi mune ukama here na the late Daniel Kanzara, former dancer waLKZ kuZim All Stars? Ukama hatina ende handitomuzivi. Zita kuti Daniel ndatonzirawo panapa. Asi madancer andaiziva inini ka hapana akanetsa kuti Daniel isine kuti Kanzara. Aiwa hapana ndatosunzirawo panapa. Muri eZimbabwe chimwe chandingade kuti muzive ndechekuti nevarume ivava veZim All Stars aiwa takashanda tese zvakanyanyisa kunyanya ndichiri kuZBC. Taenda kumashows tese kubva muno muHarare tinosvika kwaMutare. Aichokwadi. Aiwa yanga touring chaiyo. 4 days tatakura mabag tichienda hanizoka kumba. Exactly, tiri musango timabhashura chaiyo neZim All Stars. Ichokwadi ndostenda chaiyo. Ndaisabva magitare ke. Ai maisapa kuti makaya kushoka. Maigara bakona penyu zvenyuka. Uchiona. Saka tingotendawo Mwari nenguva chiyoyo but takabva tikare titese nasi tangosangana saka hai nguva tingotendawo kuna Mwari iyo. Plus mukoma Zhakata vaindijaidza because ndaiti ndikapinda mushow ndobva ndatengerwa kacoke kana kafanta ndogara hangu paside. Maona maita kuvhurwa bhawa kuti aiwa zvamada torai vakona. Aiwa tinozvitenda. Aiwa tinotenda. Ndiwo mukoma vatanga tinawo muchirongwa chedu Another Level mukoma Yuki. Mati your full name ndiri kurangara sei nemukanzara? Yes, Yuki Maxwell Kanzara. Full name Maxwell Kanzara. Yuki is a stage name. It's like you can get UK. Ni munhu wasakatomboziva kuti kamfana kayuti. Saka ndonzi UK papo. Sasa akabva ku UK. Takatoya nendege kuya muno muZimbabwe. Makaripirwa ikoko here kana kuti? Takapiwa kuti tiri kuLondon taenda kushow kuLondon. Saka ndave ndika small board. Ndakati kamfana kantamba mana kayuti kantamba. Saka pamwe ndakazoti yuti saka ngatingomuti Yuki. Saka andopatanga kuti Yuki ipapo. Mabva maunza imwe nyaya makai tingati kubva zvamashanda neZim All Stars mafamba nyika dzakawanda sei? Takaenda ku UK, takaenda Mozambique, takaenda ku Botswana, takaenda ku South Africa. So far ndoma nyika dzandaenda idzodzo through music. Muri ikoko tingati show yamunoti iyi ndiyo yandinoda kutondera zvikuru ndeipi? Ndichatangarira inini ka ndiye ku UK ikoko. Bozi kamuswache woka ndakabva vamwe dzangu zita kuputika nemacoins. Bozi ngwacho ndatina zozo na Nomen the late mnomuziva. Saka ainzi Nomara 5. Nomara 5 saka kwaiti zozo inini kadike pakati apa Nomenuko. Saka anye kuti nye age futi ka taita advantage kamfana kadika mari nongoenda ngotamudza mari muswache woka ndakabva macoins akatakuzara muhongo kudeso. Saka ndoshuwa andorangarira iyoyo nyemwe yekuBotswana kuGaborone uko aiwa yanga iri good show. Obva mandifungisa Nomara 5 taiwirana zvikuru plus pane imwe nguva zvakare yakanga akumbopota achiuya kuZBC achipresenta ezomugidho. Yes, ichokwadi. Ndofunga ari worth kuti timbomuitira Forever Missed tichaona kana chera vanditendera tombotsvaga hama dzacho nemi vaishanda naye timbomurangarira zvikuru. Ndaimona aimborwa achirwa engineering. DJ engineer aita zvakawanda Nomara. So rest in peace. Tamana mwedu shwa
afa zoshuwa ere munhu bhozi uchiudza kuti anomina afa unoramba kuti ana movha kusvikambo kwawo so kuti ashwa mwangu afa panapa sengoti ingedi nguva yaMwari vanenge vangotongawo zvinorwadza vasara but atomurangarira nomara 5 senguva dzese. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media taking you to another level. Panguva ino tisati taoneka, tisati taenda, toda kuti timboona mukoma UK vachirwa madhanso awo ayaya. Apa mande Juma mukoma wangu apa bhozika zvekutamba nobva kumba zviri mupfungwa kuti nhasi ndonotamba semuna ajumwa manjika semuna ane talent. Asi ndoziva maigara muchijumwa kaimi muchidzi uko kune bira muzee bira uko kune chi isai jumwa asaiudza kuti musi wakati tine show sasa nhasi manjika mande Juma asi sadhenza handizoshaya zvekupa vatsigiri kuti vangoona kuti musati matanga kutamba zvakare ndoda kuti paalbum nyowani mumbondiimbira kambo 1 1 zvako alright ndomboimba kuti Zvinorema ndo best song yangu iyo. Zvinorema kakamborwa futi naThomas Makion. Bozi zvatinemba mamisenzika tinemba zvinhu zvinoitika munyika zvinoitika kuGlenview zvinoitika kubuda zvinhu zvimwe chete message imwe chete asi maimbira tozoita manjika ndo akasiyana vanozongosiyana asi message atinemba mamisenzika imwe chete kazhinji kacho munenge muchiimba nhamo dzenyika zvakasangana nazo nhamo bozoka kana uri musenzika ndotokwanisa kutora nhamo yenyu koma ndimika ndoita yangu inini ndoimba seyangu asi nechimba nhamo yenyu imi saka Zvinorema alright tikambogara ngatirangaridzane tisambokanganwa kuti rakaremara zino iri yama yangu rinongosekerera newarakamaka rakaremara zino iri yama yangu rinongosekerera newarakamaka pachenjerere rinongosekerera newarakamaka ndo vhesi rangu iroro. Aiwa tinotenda zvikuru yangosekerana ikai ndobva ndazviziva pane mumwe munhu vhidhiyo redu richingotanga kupremier reDrumas Media anga atokanda aka bva ndaziva kuti Zvinorema apanenge akasubscribe kuita kuti ateera achingoti woti song iyoyo kangomaka inondibata inondirwadza makangoimbawo zvandakasangana zvomuupenyu kuti munhu anouya sei anokufarira asi iye anenge ane chinangwa chake andikuti kuti ndine padhuze naPastor Shakata ndofanga ndaurana naYuki panapa kati naBasic kana kuti naSpaghetti then waclose naShakata wacho futi manjika inini wacho manje ausina basa nini waona seni munhu sina basa manje saka ngowanta manera ndo Zvinorema kuti usvike paurikuda asi manje mamushaura imimi kuti munoimba nhamo dzangu modzonge dzenyu apa ndedzenyu ndasati ndo best song yangu kwandiri nini ndo best song yangu Zvinorema iyoyo ndokuti vaimba dzenyu ndaimba zvakawanda zvakaitika Zvinorema nemiwo futika amushaya munhu akakuita Zvinorema vakawanda saka munhu ashaya munhu akakuita Zvinorema aiwa newarakamaka rakaremara zino iri yama yangu rinongosekerera newarakamaka uchenjerere rinongosekerera newarakamaka pachenjerere rinongosekerera newarakamaka
Wow.